Town media yakamira so guys yechizimba iyi unogona kukwiridzigwa nemazimbabweans kutokupa ladha charo chokuti kwira uve popular, but kana uchikwidzwa ladha nemazimbabweans vane level ravanenge vachida kuti ugumire. Hava kuti kwira the limit is the sky, no, vane level ravanoda kuti ugumire. Ukaripfuura level iroro kanonoka kunobatira pabazi remuti vanokuuyisa futi ladha racho resatrap. Ndozvamati kudii uchiri kupisa ipo paipa uchisapotwa nemafans kurumidza kukwira unomira wega usamrely on that ladder. Ndiri kuudza vafana vari kuita popular netiktok very very soon kuti kurumidzai muchangobata muri paladha reya muchikwidzwa nemazimba, kurumidzai kunobatira padavi, mobatira padavi pavanogura ladha reya vachiti uwe vanowana iwadarika. Madonzwisisa zvandinoreva. Hakuna munhu wemunhu, hakuna munhu anonzi munhu wako. Unogona kufarisa wako ukati hello my fans. Mazimba oparati seizvozvo, anogona ngofuma kakuchinjira mangwana, anogona ngofuma asingakusapoti mangwana. Mazimba havaite loyalty yamuri kutoreva. No, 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 it's temporary and it's conditional.